Sinjero. Ndamira pamberi pedara Mutasa. Mutasa. Zvese zvichatanda zvechokwadi. Zvese ndichataura ngezvechokwadi. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Kana ikaripa ndichabatwa ngemhosva. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndichabatwa ngemhosva. Mwari anobatsira wangu. Mwari anobatsira wangu. Ndini Frank Nema. Pamusoro changano. Ndiri pano. Ndakazvarirwa magamu. Munda wambuya. Uyo takata pambuya mabaya. Wakanga ashaya pekulima. Kare makare kare. Titi wawakidzwa nerima yenyu. Tingoda kuisa magwere. Zvino ndakazoshama ndiona paiswa magamu. Ndobva ndachiti magamu regai ndiende kwani? Kwasabhuku. Kwasvika kwautaurira wasabhuku. Sabhuku oye ndizvo ndiri kudini? Ndiri kuona. Sabhuku ngoti alright ndazvizwa. Ndiri kutuma vanhu vangu. Asi mutemo hauitiba kuti magamu angu zvarwa mumunhu. Takabvira kundoganurana paseri nepaseri. Pane unga 4 yards. Ipo pane mugwagwa wakanga waiswa kuti vanhu vangonga vane mamotika vangodini vangodarika. Ndibva ndashama kubva kwaiswa magamu akaiswa ipo magamu acho ari kutouya seri kweumba zvekuti midzi yacho ikatouya ichapinda mumba. Kana ukazonga wakura mugamu ukanga wakura ukavhoneka ungoenda kopwanya umba. Sabhuku we ndizvo izvi. Kuna sabhuku uya hapana chakaita kazi handitongwi ndiani ndisabhuku. Right ndabva ndagara. Iwe sabhuku izvo zvadare izvi ndodidini handine chekuita bainini. Nditaurirei kuti ndodidini. Kazi no enda kwa Ishe Muponda. Kwabva ndaenda kwa Ishe Muponda. Ishe Muponda waenda didi ndauya. Ndiyo nyaya iyo ndiri kuona ndazvarirwa magamu. Munda wetakasonga tapa muwakidzani wedu. Kazi alright zvakanaka. Enda tingoda kuti auye kuno ndobva ndagara. Ndazodzokera futi. Sabhuku Ishe ndauya zviri kufamba sei. Kazi ndiye munhu ndakadaidza zvino hari kudini hari kuuya. Zvino alright ndazvizwa. Inini ndakuchikunyorera tsamba. Ndine tsamba yondakauya nayo. Ndakukunyorera tsamba kuti isusu tadini takonerwa. Zvino tibatsirenyo changamire mberi kuti nyaya ifambe. Pakatorwa ndine mbudzi idzo ndinadzo 3, 2 dzadzine mazamu. Kwakutora glyphosate. Matini acho ndinawo mubhege mwangu. Kwakuspraya nzira yoningofamba ndiyo ndiri kubva kudanga. Mbudzi dziya ndobva kuchechi kona ndiri kubva. Ndobata mbudzi ndikati ndingobatirei mbudzi dzingoziva mudanga mwadzo regai dzinongofamba dzinonga miti. Ndobva ndandoenda nembudzi dziya kuzoti ndizozwe imwe yakuchema iri mumba. Ndoenda kotora tochi kwakuvhura. Kwakuona mbudzi yarara yakundofemeruka. Yakutoburitsawo nini? Iyi ndawa. Ndikati alright ndawa ba. Kwabva ndachienda. Ndibva ndaenda kwa Makuwaza ndiye mune bhauni. Uyaonawo zvadini zvaitika paumba pangu. Kwakusvika manje kazi baba Nhema musageba munyi. Endai mochererei mbudzi ngekuti mushonga uyu poison glyphosate. Zvanaka. Kwakuenda kwakuchitaura. Zvino kutaura uko ndakaita ndakabva ndanyorerwa tsamba. Iye aizouya. Wona mazvariro waita shamwari. Izvo wabva waita nechidzivo neumba ningoita magarire. Kazi iwewe miti ikanga yakura iyi ikanga yakura maningi uchasumuka mumunda paumba pako apa uenda hapena kuti ungoenda kogarepi. Yes. Zvazvinyi izvi zvakuitika izvi. Ndandodaro mbudzi dziya dzese dzakabva dzadini dzafa. Matini acho ari umu ndochitaura iwe shamwari wona mushonga glyphosate iri kuuraya uswa. Kazi sekuru akaingotongoye kana ndikatomwa handifi. Haufiba asi iri kuuraya uswa. Kazi ndikati alright zvakanaka. Kwabva ndandonyarara. Ndipo ndakaenda kwa Ishe Muponda. Ishe Muponda ndiye wakabva azobhara tsamba. Saka muri kuona ndiri kudini ndiri kusvika. Takatoda kuti tigadzirisane tiri kumba asi takakonewana. Ndizvo basi ndiwo mamirire ndiripo pano. Inhatu 2 dzadzine mazamu.
ameno ndakanda kuona kudzika kwezamuracho rakutanga ameno kundoti kwako imi pamakakutaurana nomakasvika kuti ndakati kwazi ndiye enda watore munhu ungoziva ngekuti yanga ine zamu here kana kuti zvakadii zvino ndakabva ndazvishaya kuti zviri papo ndamunhu wakura aiwa hakusodazi kushaya because mutemo chayo kana muri quite short akasipeya mushonga muzuva kuti ndiye akasipeya ndiSOLO ari ndiSOLO ndiri panapa ishuwaire ndimakasipeya mushonga ndakasipeya mumunda mangu ndichidzivirira uswa kuti miti isange iri musango kusakurira mushonga yo unobvumidzwa kuspreya kusakura kwendakaita kuspreya mushonga ikoko uno green triangle makaspreya pai kumunda kwenyu mumunda mangu saka mbudzi dzakaenda kumunda kwenyu dzakapinda mumunda mangu so apo uko kwenyu mbudzi dzinochengetwa here dzinorasira tingoita dzekusungira tambo ndakasungira padanga kwakutsunura kuendesa kudanga izvaibaba pane chizvada kuti mbudzi hadzitsvetwi ndizvo dzinotsvetwa here mugo wedu nandakuenda kufikira dzinotsvetwa here kusairira dzinosairirwa here ngoita dzekusungira kana dzisingasairirwi saka kumunda kweuyu kwaakaspreya kumunda kwake dzakasvika sei munda zvekuti munda wakapinda mbudzi dzacho handina kutongopinda munda imi mati uyu kwaakaspreya munzira chaimo muningobva ndii kana vanhu vese kune nzira ingoenda kumba kwangu iri kubva padanga ndine kukuya iri padanga ndipo ndingoenda kuisa mbudzi dzangu ndaisa mbudzi dzangu ipopa ndinozoti manheru ndotora mbudzi dziya kuchienda kusvita mudanga mvura ningoita dzekumwisa dziri mudanga saka muri kuti akaspreya kusiri kwake munzira ndemenyu munzira munda wacho ndewambuya wangu ndoda kuziva paakaspreya ndepake wakaspreya munzira mumotimbofamba ndimo uswa wacho wakatosiri make nzira ndeye munhu wese ndoda kuza kubvunza because iye ari kuti ndakaspreya muchii ndakaspreya munda mangu ndozvatoda ndizive kuti pakaspreyiwa chaipo ndepake ine handoda pane here munhu yes unamwe achagari kova asi mazire ndinoita onias manjezi mazire ndinoita uyu une waya yake wakaisa waya yake uyu yadhi irizi yake yange riya tete wake ndopa rugara tete wake amenda wakasimuka wake asi yadhi yake rodhi iri kutaura iri muyadhi uyu ava wane rodhi gedhi ravo riri pakuti wangoti bve padanga pavo wanga wanawo gedhi rinopinda pai kuyadhi yavo kusati yangu zvese kuti wakushandisa ripi asi kana iriyo rodhi iri muyadhi uyu awano rodhi inopinda mauyo anopinda navo mota uri kuenda kumba pavo uyu ane marura kuzispreya muyadhi uyu ane marura kuzispreya muyadhi make ende apa chechipiri mbudzi ikoko hadzitsvetwi handiti tenda uchiziva kuti mbudzi dzadzinza dzakazomupinda ikoko kuyadhi kwoumwe sei anangwa ko dzimwe nyaya idzika dzinge dzisingadi kuti kuite kusungisana nekuita sei dzimwe nyaya ndedzokungotaurira sevanhu vanogarisana handiti kuti dzikagarisanai right mbudzi dzafa iwe uri kutiwo chii nechii yesu uzva zvoiswa mbudzi dzafa mushonga ndowadii ndowaspreya although intention yako yange isiri kuti uri kuspreya kuti uraye chii mbudzi handiti handiyo intention yako yekuti haunongospreya unoda kuraya munhu waspreya uri kuda kuraya chii so muyadhimani mako asi zvazoitika ndezvokuti mbudzi dzepanext door dzabva dzaenda kuuya uswa hwako hwawadii hwawaspreya kubva dzafa handiti zvakuda kuti mii muri chii muri two manje hazvisi kuda munhu wekunze
kuti auye kutaure kugarisana sei, unless you are saying, you are telling me kuti magara muri next door asi amuwirirana. Imi wacho mumbori chu munobowirirana. Wazukuru wangu kwa angawari mzukuru sekuru nemzukuru wanowirirana hatichawirirani mazvenge zviri kuitika kumashure tatiwirirana kana baba wacho kufa uko akaita tatiri vanhu vambwe kubvira kuita tsika netsikewo handiwirirani naye ba handitowirirana zvachose navo handiwirirani navo zvachose. Tarisai kana nyaya dzacho dzaari kuita ari kuda kutotora munda, handizivi kuti adatora munda yakanda adatora miti yangu kana handizivi kuti adatora chingwa. Chii chanyanya kuti azwe kuda munda iwoyo usati wasimwa miti anga asina zvitaura. Tasima miti yakuti ndauda kutora munda ngoti wakasopiwa mbuya wako nembuya wangu ndoka darundinetsa iwo handiwirirani naye. So nyaya iripo chaicho ndiyoti nyaya mauya naye kudarikmo handiyo nyaya chaicho ndiyoti muri kubvira minda yembudzi yazombouyawo yabva yaita catalyst, yabva yamhanyisa nyaya dzedu kuti dzikwanise kusvika kuno kuchopu. Asi nyaya yanyu chaichayo ndeyekuti mune dambudziko reminda, mune hondo yeminda. Tsangamiri munda ndinawo wakatokura, asi mazvarire aita magamu, mazvarire aita magamu asi angobvumirwa rekuzvaaisekuru magamu wazvara kupi? Asi magamu azvara mani munda make ere kana mumunda mwake asi zvinoraiti ukavhoneka ukapinda ukazonera paumba nimwazoita yanyazvo ko sakavhonyeka ikasavhonyeka yakanaka apo ndipo tati kuti taitagadzirisana tikatanga kutuma nyaya here isati yabarwa kuti takutorimisa munhu kuti muti uyu after 10 years wakura uchazodonha ngaaripe ndizvo ndati kuti miti yacho maonere angu neandiri kuita saka ndakadaidza sabhuku nandoda kuti distance yacho ngaigadziriswe. Izwa isekuru sabhuku auyi koudza munhu zvekuita mustendi make. Dai mamutaura imi kuti munhu yakaenda kosima migamu mumunda menyu, yes, inoti munhu asima mugamu muminda make kuyadhi kwake muite ishu yekuti sabhuku unotouyawo zvichwa itoti hazviiti. Taurai nyaya yenyu chaicho, hamusi kutaura nyaya yenyu, taurai nyaya yenyu chaicho. Izvi zvese zvamuta zvembudzi zvemagamu zvechihandidzo idzi mbuya ora gara pasi mbuya taura idzi pamusoro dare. Inini ndini mai wemwana wacho, mai wake na baba wake wakafa, ndini mai wacho ndasara. Saka ndiri mai wacho wasara, munda urutaurwa ndi baba nemakusho. Inini ndakaroorwa 78 kana iti si 78 ni 76 ndisati ndatorohwa pandakamboya ndikagara pamai wemwana wangu tikarima munda iwowo uchinga wirimwa ndiani ndimbuya mabaya mai wemwana wacho. Ndizwai nyaya haisi yemunda ndipo tiri kuda kuti tigadzirise nyaya yatinayo inyaya yembudzi. Saka ngatite zvenyaya yembudzi zvemunda kana ichazouya nhasi toda nyaya chii yembudzi. Tipedze nyaya yechii yembudzi. Iye kwandiri wena ukauya akataura kukazi ndafiwa ngembudzi yangu, ndikati muzaya muchifihwa ngembudzi makaona kuti ndizvo here zviri kutaurwa zvakangomira zvatakaita zviko uku ndiko kwake uku ndiko kwamabaya uku. Uyu mwana wakasukura mumunda mwake
arusipira magamu ake chisikuda ake muzaya wangu ngechekuti haasikuda pakuti wakazosimire nyake magamu saka akuti kwazi wakasipureya mbudzi dzichibva dzafa ndozvo zvindoripo basi akataurirawo here muzvikureya mushonga chengetedzai mbudzi kutaura wakataura asi iye manje ndiye usakazwisisa pakanamba kwangu wakauya katatu mwakakarungu munda ndipo ndakazofunga pekuzobvunza kuti muzaya izvo muri kutaurawo kuti munda ndakufunga kutora munda wangu munda wakapa munhu munda ndiwe here wakapa munhu munda vanhu vekwamabaya kana kuti ndiani iye akabva andipindura kuti mbuya wakapa munhu munda ndi mbuya wangu mai wamai wake vanhu vari kubva pamakuku ine kwamakuku handikuzivi ndiye akauya achibva pamunda munwe saka mwana uyu wazondigumbura ngekuti wazoisirei magamu asi vana vavo ndipo wangu warundorima andorinherero ibva wasvika pekuti takuchisa yedu magamu tozorima tozotema magamu yedu todini torima munda yedu saka iye wakati ndikati wakapiwa rini akati ndakanga ndakadarezve ndichiri kadoko ndisati ndambodini ba vatatonyarara saka ndipo basi uzokuya hatona chekutaura bhuzi nyasi yakapamunda aende hakwasi kutorera munhu munda yasina kupa andizo munda hausi wake muridzi wemunda ndiye akapa munhu munda ndiyo zvatopera iyo haipo asi nyaya yedu ndikuda kuti vanhu havari tu uyu anzwisise kuti yes in as much as akaspreya mutiye munda make asi pachiwanu pepa kugarisana handiti tiri kutiwo chiine mbudzi chakadii dzakafa ingani mbudzi i3 iye pakauya wakati iri 1 iye akataura iye dzechichiridzi takatotazozvizwira kuno pakazoya samanidzi ndipo akati ngeimwe kana 1 ndiye akataura imwe 1 kudai pamusoro ini kuziva kwangu ini norima oniasimanjeza ini norima kana zvomuta zvokuti mbudzi ikadambura kudya glyphosate haimbofi ipapo kana simde inotokonzeresa kurarama kwayo haikurudziwi kana mombe chayo dzinombohya mutenda ziva glyphosate mumasaiti dzinohya mombe haifiri ipapo kana tinotomboita makanti mombe yahya glyphosate mucheto memunda kana tayahya munda asi handazoti yafa saka zvotoshamisa kuti mbudzi iroga here inobva yativa yafa manhero acho ndo panobvunzwa kuti ndizo here mari ine trial green haiti ikadyiwa ipamwe chiro chinofa ndotobvunzwa zvakaita inonzi coincidence takaona mbudzi nezo chinonetsa alright saka ngatidai so ngataura nezvembudzi 1 kataura nezvembudzi 1 tiri kuti ine zvembudzi 1 tikuti we are now called not quite sure now kuti chakauraya mbudzi chaichaizvo chii asi for the sake yawo nekugarisana mbudzi inoita mari dzinoita mari mbudzi 35 40 kwadzo sinzi musiuziva kuti yakaura mbudzi yakafanei handiti is up to you handiti kuti kana uda kumubhadhara unomupa $35 otenga chii mbudzi yake hondo yembudzi yoita sei isusu toti for the sake yechi pachiwanu pekugarisana chimbomutengera sekuru dagara ari sekuru chimbomutengera sekuru mbudzi hapana chaunobva tamutengera mbudzi mumudzosera chii pamusoro ichingamiri pane imwe ishu yanga iri kutaurwa nasekuru ava yekuti magamu anyanya kuya chi padhuze although isiri kunga iriyo yakaripotwa apa pataungotaura kugarisana kwakanakazve nani nasekuru nyaya yemagamu for sure magamu haadyarwiba mumunda izvozvi zvikutori nechirongwa cheema chiri kutonzi paradzai magamu ese ari mumaminda ari kuuraya ivhu ari kupedza mvura saka panyaya yemagamu iyoyi apa takutaura kugarisana kwakadini kwakanaka newamwe
sekuru vari complain kuti magamu abva anyanya kudini kuuya padhuze nemusha. Ipapapo munofanirwa kuopatarisisa. Sekuru vanokwanisa kutoenda kuema for sure kutotaura kuti ndo zviri papapa iye inotodirwa neema. Magamu akutokurudzirwa kunzi ngatitoaparadze paari pacho paakasimwa ari pacho ari kuuraya ivhu ari kupedza mvura. Saka ipapa munhu apatarisisa futi ishu yasekuru. Sorry, muchitaura izvezvo patori nekambani inozi sa yakatozvara gamu purazi yese. Iye sekuru avo watori padhuze nesaa iyeyo panapa napo pane magamu asi kuafekta sei. Pane magamu ari padhuze naiyena iyo purazi iye yamaunga itoyakazvava magamu. Ndosaka tiri kuti ndemupatarisise kuona kuti zvavari kutaura kuti padhuze handisi kuramba kwakanaka ndizvozvo hatisi kuramba apa tati hapana kuwirirana kuri kunyasa pazwa wotangwa hapana kuwirirana. Isu takuya pekuti magamu isu takagara kumagamu ariko saa urudi kuti yauya kuzvara mudhuze neyadhi yangu saine contract newarimita zokurima mamillions warima wakuruka kuma small scale zvaririmirepiwo anongorima but urutanyaya kuti kugarisana pachiwana munomutaura nyaya iri apa haisi kuti gamu irazouya inini gamu irazouya asi nyaya iripo inyaya yemunda munyasopazisa gamu ringauya haro asi nyaya iripo nyaya iyi yemunda ndizotutaura ndipo ndiraka kuti ndova pane ishu hombe kada kwakuzobvisaka wanochitaura namamita ekuti shamwari kubva pasi kuti akazodonhera omba yangu kana kuti isu toziva kuti mugamu ukazvara mugamu midzi ikapinda muyadhi yeumwe kana ikatsutsira zvinhu hazvinyatsudini hazvinyatsukurapa zvinewo mamita ekuti ashamwari already panakire papaita papati uyu une rodi saidhi rekwake uyu une rodi saidhi rekwake rodi mamita zimangani ndipo tinogona kubatsirana kuti pakurodi kana pakakura kuti rodi to rodi mbiri amen kwazoto magamu mberi saka meti distance chinoyamira izvo zvazvo kuti vanhu paugarisana kana uya muchema let's go and check kuona kuti distance yacho yakamumirawo sei pamaisa magamu nepane imba yake tikazvitarisiswa zvese izvi zvinobatsira mukugara kugarisana zvakanaka. Mwana handifungi kuti munobveiba kuti imba ichakaita mukurirei yakanyota mukurirei ndipo pane hausi makicheni kumvira itafanika sezvakaita panapa neapo rodhi yakasoiswa irodhi 1 inini kuisa waya kwakakuita security yeng'ombe kuti handidi ng'ombe kuti dzipinde ukodya zviro zvangu baba iye kwakusina security baba kana muswera akaspreya ndakambobvunza kuti zvine zvokuspreya mushongawo aiwa kana tapedza nyaya 1 yapera ngatiende pane next pakuspreya mbudzi murudi ndinotenga 40 mbudzi $40 ndiyo kana zvinezvi kuenda no imi machangokupa imbudzi zvekuti yaita dhora imi machakupa ichei changamire isati ndasumuka ndikuda kuti nditi tikataita totora waonesa bhuku aiuya aichionawo manje kuti mamitazi sezvataura babawo mamitazi eonini angomira sei kati munhu ane yadhi yake pamutemo anoita zvaanoda asi tiri kuti pakugarisana ndosaka taita muti mukomana chienda wazwa chichemo chechi chabambwa mochienda munotariswa kuti makasimawo magamu asi pamunokwanisa kudii kubvisawo mairi matatu ndepapi kuti uyu aite chii musarambe muchinetsa ndio zvatiri kutaura kuti haichadi uyu ndiye mutaura naye
hazvichati sabhuku baizvo zvichida ishe hazvida chiba zviringoda imi semaneiba sekuru nemuzukuru ari maneiba kuti apa inini sekuru ndakubvisa iyi neii mazwi ari kutaura apa munabata mazwi ekuti kwazi ndiye kwazi hatitongowirirani manje ndingomudaidza tingowirirani sekuru isusu tati sekuru endai tikupai isusu dare ndorataura kuti endai moite zvazati muiti musatsvake zvakawanda handirambiba kana munoda sabhuku uripi sabhuku wacho asazouya bahwemutransport kana muri ngomuda sabhuku wacho zvakangofanana mungomudaidza moita aripo zvakangofanana tati kuti tiita aripo sisevanu tisikuira nabafu chinotorai moita aripo aiwa mwazvitange kutonga kwakanaka chiendai baba